zvese zvandikutaura ndezvechokwadi. Vane pandinobata nemhosva, Mwari anondibatsira. Pamusoro baba ndasvika mukati menzvimbo ino munyaya yekusavo nyaya mukomana Maeka, Revai Maeka, akafanana minda sabhuku kavindo ndava wamensori. Saka tafanana minda so tikapedzerana zvakanaka. Mushure mezvo takutanga kuwaka panzvimbo nzvimbo dzacho 2 iye ndiye anoziva yanharaunda rakavhenga nepadhuze dzakabatana patatora pese ndikuti yangowana right. Takushanda panzvimbo iyoyi takazoona vana vakabva mudhara rakavhenga wakuti wakutaura kuti no panzvimbo iyi baba edu haana kutitaurira ishuwa handisi kumupa mhosva mukomana baba vacho ndakamuona aibva ataura ndini akamutengesera nzvimbo iyoyo. Saka ndakaanza kusununguka pandatora nzvimbo iyoyo. Imwe yacho ndayakawera. Saka nyaya dzacho dzaane nguva tiri kundofambira mahari. Apa ndandatombosenzesa mari inoita 4,000 yekutevha panhu ndiri pachipa pasitendi papa. Saka ndiyo nyaya yekuti yati ndisvike kuno kutozobatsirwa navakuru naishe baba mutasa vari kuno kuti tingaifambisa sei. Nzvimbo ndakapiwa uyo akatiye ndiye akatenga nzvimbo dzacho ndeuyu mudharacho ndakambomuona shuwa baba zvasati ashaya akatoti ashuwa ndii ndakamupa mukomana. Saka wana wacho ndiwo kutaura kuti abada haana kutaura wana wacho ndiwo wanga kutaura kuti abada haana mangaonani rutu mshawakema ini ndakaona wana wacho ndiwo akataurira tikatopa nyaya inotangira pano wana wakataura wakataura imimere ini naona ntaurira asi akambosvika naye wana wacho ndawadaidza wana kuya imimi muri kudaidzira magutu emuturume because awana hona kutaura nemi imi muri paland peipa kuti iwo vari kunesana pachezvavo nemasiblings ake andi imi kontinye zvamuita because vakapiwa land and ari kumisa iki pane zvokutepa hapana andesi naimamutaura kuti waya munhu because vana ari kumisa iki kundamiswa neamusa wake aripo here pamwe pane imwe nyaya iripo ndina 2020 nditiionezerera mberi ungava ndi panzvimbo here ichibitsikana ndakaiwano sekuru kavhika aripo sekuru kavhika aibva auya vatatora sabhuku mbawa tatora ishemdowayo saka dzasamarira nzvimbo iyi mapiwa maakushanda nzvimbo yani ikuri zvakanaka tiye bvatanyorerana zvese zvikaita kuti zvakanaka mapepa ake mukuru aivake akatombovhara nzvimbo yake pamazuva acho anandoziva kuti akaupa musha waisa munhu wasabhuku adii wadii ndo pandoziva ipapo then pamberi pachona chandinoziva kuti awa ndio wakazoti awa iwo wana asakavhinga wanyemisa kudini waka andimuziza awaibva wayabvaenda pasabhumba varipo amunywana akachinja ndega ati imini chimbomira kuti kushanda nditanga ndandaona ishemudo ndibvunza kuti shuwa zvinhu zvakaitika nandisipobva ina ndega obva ndabvabvunza but samarira aizondoona iti imwe ndakwana sabhuku mbawa munywana iti ndakaenda kuna ishemudo waya ati shuwa iwo aka nyaya ndakaizvo ndepei makapiwa babashi bavari mupeni. Saka ini iri pashangu samarira aibva ndamumisa kuti musashande kana kuti ndire chimwe chandakawedzera pakuwera saka iri akakumisa here yani amai taura chizwe taura ndandikati pane pakasimudzwa mafoundation maproject 2 saka tino mabhild angaruwakwa ariko angaruwaka panzvimbo kubva ndo pakauya wana pakavhinga vachiuya nebhemba vakati musarime baiwi yebesteri. That's why pakavhinda
uyu iwe ndotori wanakavhinga because nyaya ndeyakuyona nakavhinga kana vakavhinga redili yavo isi hondo between iwe nanakavhinga imi vamunga ndinoei imi mitauro yamabhibheni yako ndinekuwaka uyu ngapedze kudai nanakavhinga ndo kana paine chii Anotenga baba. Anotuna mama. handizve ndizvoka Ndemo. Yeah. handei Nasoko